hama dzangu tawirwa nedambudziko mumhuri medu ende ini handidoziviwo kuti ndiite sei. Kana pane vakambosangana nedambudziko rakadai, ndinokumbirawo kuti mungandipawo mazano, nekuti izvezvi sisi vangu handisati ndambovaudza kuti ndo zviri kuitika kuno. Ende pavakatobva vakandisira mwana wavo ane 2 years, ini ndine mwana musikana ane 2 years 6 months. Ndoda kuti mufambe neni ndichitsanangura maitikiro akaita zvinhu kuti mugonzwisisawo, nekuti at this point neniwo nditoriwo confused. Sister yangu akanga akaroorwa, asi last year muchato wake wakazongoputsika musure mekunge murume wake awanawo mudzimai. Akamira akazama zvese zvaaigona, asi zvakazongoramba. Kusvika umwe musi murume wake angomuka akamudzinga. Akatoita zvekumudzinga zviri rafu, kumukandira mabhegi ake panze. Ndiko kubva kwaakaita. Akaema kwangu akagara dzinenge 2 weeks. Ndokubva azoti munin'ina, ini chirega ndiende kunotsvaka basa kuJohn. Saka ndiko kubva kwaakaita achienda kuSouth Africa. Asvika kuSouth Africa akabva aita rombo rakanaka, kubva awana basa remumba, saka ndiko kwaanoshanda. Ini ndine vana vangu 2. Muhombe ane 5 years nemudiki ane 2 years 6 months sekutaura kwandaita, vose vasikana. Saka sister yangu akauyawo nemwana wake musikana, ndokubva amusiya. Mwana wake ane 2 years. Dambudziko zvino riripo nderekuti umwe musi takati takarara, ini nemurume wangu tinorara pamubhedha, vana ndovawaridzirawo pasi sezvo vari vaviri, uyezve vana vakabva pamukaka. Kana manheru angosvika yangu yekurara, ndinongovawaridzira pasi vorara, asi ndoisa mametress sezvo tisina hedu cot bed. Saka dambudziko manje riripo nderekuti umwe musi mwana akatanga kuchema, but machemero ake anga asiri machemero ari normal. Mwana wandikureva mwana wesister yangu akachema, ndobva ndamuka ndikablaita light, ndikashaya kuti kodambudziko chii, ndikatozama kumunyararidza ndikatodii, asi mwana aingobata pamba. Nekuti kana achirara, sezvo ari mwana ane 2 years ake ari potty trained, asi kana achirara tomupfekedza pamba. Mwana akabata pamba, tobva ndabvisa pamba, hapana chandakaona. Bva ndazama kumunyaradza, ndikatomushushudzira kusvika arara. Tobva tadzima light zvakare. Tadzima light tichingorara pasina 5 minutes, mwana akaridza mhere. Mwana akatanga kuchema. This time manje ndipo pandakaenda akabata zvakare pamba, ende achibata pamberi pepamba apa, achiratidza kuti pane zviri kuitika pamberi pepamba. Saka ndipo ndakasvika ndikabvisa pamba, ndikaona akubuda ropa. Time iyi mwana akatanga kubuda ropa. Zvinhu zvakandinetsa. Saka ndakatozotora mwana ndokubva ndarara naye, ndikamunyaradza kusvika kwaedza. Asi handina kuhwisa kuti ko sei mwana anga abuda ropa. Wangu zvakamunetsa, asi munhu uya ane rudo rwakanyanya akangoignore. Unongoziva zvinoitwa varume, akatanga kutoridza ngonono. Ini makuseni after paitika zvinhu zviri strange zvakadai, zvakandinetsa. Ndikanobvunzawo amwene vangu vanogara mumaraini medu kuti naye mama uonewo zvaitika, mwana usiku anga achichema asi anga achingobata pamba kusvika abuda ropa. Saka mama ndo pavakazotora mwana vakamutarisa, vakaona kuzasi kwake kwatovhurika, zvichiratidza kuti pane penetration yaitika. Dambudziko rangu nderekuti this is strange, nekuti inini ndakanga ndakarara nemurume wangu mumba, hapana munhu akapinda nekuti dhoo rakanga rakakiwa. Ndakadzoka kumba ndikaudza murume wangu kuti mwana gogo vamutarisa, vaona kuti akashama, saka pane zvaitika kumwana. Ndakabva ndasajesta kuti ngatiendei kumapurisa. Murume wangu akati kotei. Ndikati asi mwana pari kuratidza kuti pane penetration, sazvoratidza kuti mwana anenge abatwa chibharo. Murume wangu akati ndini ndoga murume mumba muno, ende zvaitika mausiku, saka uri kureva kuti ndini ndarepa mwana here. Kutaura chokwadi, murume wangu ndakanga ndakarara naye haana kubata mwana chibharo. Kana kuri kuti pane zvakaitika, zvinenge zvine mushonga. Asi murume wangu akangotaura kuti nyaya iripo ndeyekuti apa pane penetration, mwana abuda ropa. Ende kana tikaenda kumapurisa zvinoreva kuti ini ndichasungwa, nekuti I'm the only man in this house. Saka at this point handichazivi kuti ndiite sei. Asi chandoda kuudza ndechekuti kumhuri yakaroorwa sisi vangu pane zvakamboitika kumashure zvakatisiya takashamisika. Sister yangu akabata pamberi. Mazuva ake ekupona asvika, akabva auya kumba kumasungiro. Auya kumba kumasungiro ndokubva nguva yakwana yekuti mwana azvarwe. Mwana akanozvarwa, amwene wake ndokubva vauya kumba. Vakauya vakagara vakamirira kuti mwana azvarwe. Kazhinji kachona kana munhu aenda kumasungiro
munosungirwa handiti munorega mhuri yemudzimai kusaidi kwemukadzi inge iri iri kuti take care of zvinhu izvi. Asi at this point mama vamwene vakauya kuzomirira muzukuru. Pavakauya isu hatina kumboita basa nazvo nekuti takangoziva kuti ndivamwene ndimama vauya kuzosapota. Hatina kuziva kuti ivo vakanga vane zvimwe zvinhu zvavanga vachida kuita. Mwana akazvarwa. Mwana azvarwa pasina 2 days vakati vachigezesa mwana ndokubva aita kunge akachidziwa. Ndokubva mwana akachidziwa ndobva vamubata mama ndivo vaigezesa mwana ndobva agwina akagwina pakaitika zvinhu zvakanga zviri strange. After that ndokubva vabata mwana ndokubva vamuvhara maziso ndobva vati mwana afa. Ini ndakasumuka ndikati ko mwana afa nguva ndipei mwana uyu. Saka ndakanobvuta mwana uyu. Remember ini kuti mwana wangu inini ane 2 years 6 months. Inini at this point ndakanga ndiri muzvere mwana wangu anga achitori ni 6 months. Ndakanobvuta mwana, ndabvuta mwana ndokubva ndatora mwana ndikamurova pachest mwana ndokubva avhura maziso ndokubva akosora. Ndobva ndatora mwana ndikapa sister yangu kuti amwise mwana ndokubva upenyu hwaenderera mberi. Vamwene vakazobva nesister yangu vakadzokera kumusha. Asi takazonzwa kuti mumaraini umu makanga muchifa vana vakawanda. Saka zvinoita sekuti gogo vakanga vauya vazodzipa muzukuru wavo physically. Ndo zvinoitika. Hatisi vanhu vari superstitious, asi maonero edu takaona sekunge rakanga rava jana rekuti mbuya vaurayewo muzukuru vaunze nyama. Saka at this point hatizivi manje kuti chakaita kuti mwana abatwe chibharo nechinhu chatisingaoni chii. Kuti is it related nekwaanobva here, kana kuti murume wangu here, kana kuti vanhu vanongoshina. Inini chiri kundinetsa ndechekuti sister yangu handisati ndamuudza ende anotobvunza everyday kuti vari sei vana. Mwana iye zvino right, kana akurara ndinotora salt ndomukwizira salt muviri wese kuti arare. Kubva musi zvakaitika hazvisati zvadzokorora. Asi dambudziko rangu nderekuti ini ndakasiyirwa mwana. Semunhu akasiyirwa mwana, I'm supposed to be responsible. Ende izvezvo handizivi kuti sister yangu ndomuti kudii. Ndomuudza kuti mwana akarepiwa nechinhu chatisingaoni. Kana akauya akaona mwana wake akavhurika murume wangu aripo, handiti munoona kuti matambudziko aya zvinhu zvinocreata ruvengo chairo. Ndinokumbirawo kuti mungandiudzawo kuti chingava chii chakaitika kumwana, kuti mwana akarepiwa nezvinhu zvatisingazivi, kana kuti murume wangu. At this point I just want justice. Ndoda justice, kuti mwana aitigwe justice. Nekuti inini I'm not going to stand nemurume wangu kana kuri kuti ndiye akazviita. Asi sekutaura kwandaita murume wangu aiva akarara paside pangu. Behama we ndaperegwa. Ndinokumbirawo mungandiudzawo zvekuita. The plan is kuti ndikumbire sisi vangu kuti vauye. Asi sezvo tatova muna November kudai, ndandangofunga kuti tomira paChristmas vazongouya kawana. Asi zvinonetsa zvakare nekuti vanozoti hamuna kundiudza. Ndapererwa. Ndokumbirawo mungandibatsirawo. Ndipo paperera nyaya iyi ndine mibvunzo yakawanda kuti chii chingava chakaitika kumwana, kuti baba pane zvavakanobata here vakaita bluetooth varimo mumagumbezi nemudzimai wavo, kana kuti zvinhu zvekumusha kwemwana. Mubvunzo uripo asi anza hatina, inongoramba iri mystery. Handiziviwo kuti pane ane idea here kana kuti akambosangana nezvakadai angatipawo ansa. Ndatenda.